Boy Fresh on the track. Hoyo, yeah man, magadi, salibonani, wagwan people, welcome to Ginimbi Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe, ndipo pana pandreta mdiginyira, wengwa vilidzo, ne chakilidzo nyedza kasiyana zinge zichitika, matimu mana ose enyike Zimbabwe. Nyeni na yopana pa inye ya Ginimbi Lite. Nofunga Ginimbi Lite machinji yodita kumuzia, nde mungo mfana so warikupisa pa Harare. Sante video ya nini Arikufamba Harare Akatakurwa chijimo zochinzimgara Ginimbi kadungure. Pakaipa and the upcoming millionaire ari murodhi yekuenda kuchi ku millionaire koko. So guys, adumumuone kana pana kwasinga muziya bva muziya kuti Ginimbi Lite zveshuwa ari ready to take over my streets Harare Mbinga, upcoming Mbinga vari kuihasla mari vari kuitsvaga. So guys, ndifuna mangozvona zvikuitwa mukomana ari kusimudzwa simba chinzi Mbinga pazimex tonus. Big up yourself, Ginimbi Lite. Anyway, there, wakaipa, wakanyanya, because, pakaipa. Mpeso afana Ginimbi, sure, shukure weso, nofuma mangumuona o munenzo te munakafana Ginimbi. So, anonzi Ginimbi Lite, anobatika toners, wanomuzia, anongo popo ma champagne, sizo haitko na mkuru, anongo popo ma champagne wao. So, guys, ndo nyanga ndina ndikuatize, ndikuonese, kuta, apana mfana kunzi Ginimbi Lite, alikupisa ma streets, alikupisa pa town, ari kuda kuovertake ana passion java andika ari kupisa mfana. Anyway guys, thanks for supporting, thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri pana pa chiviti chiri health, chiviti chisina ma side effect, pana pa toita ngwavhiridzo netsvakiridzo enyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichitika, but noita tactic. Unozvanonzi mutactic ya unotwa pana bozi tiri mwe zvidobi zvatinoshandisa pakungwafanira nyaya. Anyway.